chokwadi pamberi pedare raHeadman Chigodora. Ndinoda kutaura chokwadi pamberi pedare raHeadman Chigodora. Kwete manyepo. Mwari ngaanditungamirire. Chigara henyu pasi muchitaura nyiri pagiraund. Regai nditi zvakare pamusoro sadare nemakurukota ese ari mukati medare rino. Ndechiti chiitiko chiri pakati pangu naMartha Pandukai haisiri nhaurwa yekuti petapedzisira kuparadzana patarowana kana kuti tashupana, asi inhaurwa yekuti ndakati Martha, wona zvaakuitika mubedroom medu, baba namai kusangana kwedu hazvisizvo zvetinoziya pachiwanhu chedu sekugara kwetinoita kuti bonde rinopisa panhengo kudai. Chimboenda umbobvunza ana baba kuti petakasiyirana paya iyi itori nyaya inozi recap yetakabva kusaidi uku pemakati 300 tichambotsvaka chiremba we tipei mazuva. Ndikati ana sekuru tagutsikana ere ngezvagodobori wadai kutipe kunamu takunanzvauri? Akati ho tadini tagutsikana. Ekwamutamba nengwe tobva taenda imba yangu yematare izvozvizvi yapera. Saka ndakati Martha, chiendawo kumba kwako woti paya petakasiyirana paya ngapapere kutizve sanyamakumbi uchiyembererwe mudzimu wemukati memusha wako ndibaba zvekuti mwana uyu shuwa tete kana airapa zvichijeka zvoti ubatewo nhumbi dzangu wakasununguka pasina bvuri. Sanda pendakati manje zvikomo zvinopana nemhute. Inini ndikaenda tete aenda, tete akaenda mukoma aenda, ndopendotoma mukoma kuti kana zvakadaro mambotenderana kudai. Simba akati ndauchichiendesa mudzimai kwaana Pandukai. Ndikati enda. Mukoma ndopoenda auya panapa nemagiraza. Ndopoti ndakasvika kune hondo yemasamaria neyemajudha ndakabudisirwe chikoti seri kwedhoo. Zvikazi shamwari ndiwo wazviti wakashinga iwowe. Chikoti ichi hokoyo. Ndikati nyaya haichadiba kuti tinga tichizoibangaradza tegare, gatiise pamutariko paruturu nhuri magweta manje ochitanga uchichiikocha kocha tozozwe zvabuda. Ndo indoripo machulaso. Ngachidai tikatisekesekeka tukasika kuti time zedu ndozidozotidya tozopedza usiku tiziti gwagwagwagwa tonofamba tisinapera tozozionera pamberi. Ngatiti susu kuendesa kwakaita mudzimai wako iwowe wakazombotera here kana kuzwa kuti zvakamira sei kuna nasekuru? Zvezvinoita manje ndakaita zvekufona mambo wangu. Pendakafona achingoti ibvei kuenda, Martha zviri sei? Abho takataura zvakanaka. Ari sei taonga mupe foni takataura zvakanaka. Tataura zvakanaka ndobva ndazoisa message haana kupindura. Then kuswera zuro ndati rekanimbotekesa ndingombotsvakawo airtime ndimbofonerawo mudzimai wangu. Asi ndakapinda mutauni bhozi mashiripita ndakasangana nawo mambo achibva panapa ka. Munoziya ndakati hazvitauri chiro dei papa inongo muchinda unozi bininguka kuswera zuro ka. Zvetakaona murwizi mamupudzimai ame takaona inozi njiuzuka iyi. Mazizwa zvekuti ndakaona kuti ndiri panguva yakaoma yekuti muchinda wanga achitaura pano musoja utori nani. Mbuya yangu inini mukatarisa chemba yabudisa nhasi mishonga basi yanga irimo ndanyasori mbuya iyi mitombo asati azvirima mutamba nengwanisa ndazvona ndakude kufa asi ndoda kutaura kuti urombo uri munoka wakaoma muzukuru wangu uyu. Ndiyani mbuya kana mafa nemitombo iyi ifainge mitombo yangu yendamupa asi zviri kuitika muno zvinokunde ngoma kuriri. Ndoda kuziya pamudzimai wako uyo. Ndapedzisira kubvunza kuti wakambozobvunza here kuti ana Tsano kana kuti ndauya kotora mukadzi? Kuti ndauya kutora mukadzi wangu zvaapapi magadzirisa here zviri pamukadzi wangu? Wakabvunza here? Handina kuwabvunza. Hauna kuwabvunza? Mukadzi wako chinangwa chako chekumhangara kudarewa urikuda kutora mukadzi wako here kana kuti urikuda kuzwa mukadzi kuti zvakamira sei? Zvezvinoita manje shewangu regai ndikupindurei ndichiti Martha munhu wendinodisa. Kana mhuri yekupandika isati yaona anozi mabororo ka akandibatira Martha. Kana mhuri yekwamutamba nengwe isati yaona kunozi kupisa kweupenyu ka ikandibatira Martha. Yakaya mari yangu machinda pane zviro zvetakafamba tikazwa zviripo maihire imari muchiziva kuti zviripo iyi. Kundipusisa. Alright, katifambei.
zai maku kuti zvakamira sei wakabva sei mutamwa mutambanenge simuka bata nzira yako kuti ndoda kutaura chokwadi pamberi pedare raheadman chigodoro. Ndoda kutaura chokwadi pamberi pedare raheadman chigodoro. Kwete manyekwa. Kwete manyekwa. Mwari ngaanditungamirira. Mwari ngaanditungamirira. Garai henyu pasi mufanangudze. Ndoti pamusoro yemadzishe newese wakateerera ndinoda kutaurawo maererano nekugara kwataita nemurume. Kugara kwataita taigara tichishupana nababai. Ndingatoti ndachangobva kupinda mumusha takambogara nguva refu tisina mwana, tikafamba tikabatsirwa mwana akaita zvadaro. So saka ndo pakabva pabude mudzimu wakabuda ndamumusha umu. Obva wabuda mudzimu obva wauye kumba obva agadzirisa chivanhu chavo chaaigadzirisa. Agadzirisa udaro takatange kufamba tese nababa achirapa anhu avo achindiita samakumbi. Zvadaro so saka taindofamba tese, petaifamba tese taigona kundoshupana tiri munzira tiri kuenda korapa munhu. Zvadaro iwo bvato nditi chii. Saka petaifamba aita akasvika kunani wakabvunzwa especially mama amwe nangwa akabvunzwa kuti iwe unonetserei makoti kufambisa, aiti mukurora wenyu unondichengera. Ndikati alright. Saka nawo bakasvika pakuti iwe usafambe nani namakoti ngoti zvingadini zvingashupa. Ini ndo ndazviteerera ndikati alright. Ndo ndagara pasi. Andina ndo ndateerera ndobva ndagara pasi. Saka aya akachizonditi iwe wazviti pakuti ugare pasi ngoti ndini murume wako auteerera na baba zvaanotaura. Ndikati alright. Ndochitotedzera zvanga arutaura achinditi pane munhu wanga akaona waida kuchekwa sari. Obva nditi kune munhu wachekwa sari zvingaita kuti ndidaidzei munhu kana kuti ndibhadhare umwe munhu iwo uripo. Ndikati mungakwanisa henyu kudaro ngoti nini handizvikwanisi, hazvisi muropa mangu ende ndinotozvitya. Ndachitoti ayabva achitoti izvozvo zvazvitomboiti kuti usingatozvikwanisika wotorongedza waende kumba kwako. Alright. Tichigara kudaro so saka taingonetsana turo tudoko mumwe wacho otondichaya ndichimbogara kwambuya. Miromo iyi yakambotsemuka andichaya ndobva ndaenda kugara kwambuya. Ndagara kwambuya kuya tobva tagadziriswa tobva tadzoka pamba paya. Tadzoka taindogara tichishupana kudaro. Akazombondisiya kudonda rebhema iyo tangu angoti nyandu zvavo zvandokwidza ndoti iwo kanyanga svika doko zvandoti nyandu munhu kwatobvisa hembe kwatoti ndakwenda unoziya kuti unondishaya panapa. Ndikati ndomushaya sei inini apa ndine mwana kumusana usiku zvikanzi unotozviziya here izvizvi. Ndikati alright. Ndakatopfeka heti yemunin'ina wangu akati heti yandiutoionawo papo panapa chitoirasa ako hetiyo. Ndakatoirasa hetiyo naye mudondo. Zvadaro so ndobva ndafanana namama kuti namama ndasiwe pai mudondo ndiri ndega usiku obata wangandoama nekuti ndaudini ndakutoenda handisiziva kuti aendepi. Obva atobuda paya obva andisiye pakati pesango ana mama obva atoti achimira tuye ipapo tikutore. Ndobva ndaenda kovatora ana mama obva auya. Saka aya pakazwa ndichifona ndobva akabva adzoka asina hembe achichema. Kati inomaa kuchemei aya obva ati haana chaakataura. Kwausvika bva tatwara zviro zvanga zviripo tobva tasimuka tobva tatodini tobva taenda tobva tasangana namama kutoya nababa natete mazvita akutoya kuonditambira. Ndotoataura ndikati otobvunza chinyi makoti. Ndotoataura kuti inini nyaya yacho handisiziva nyaya yacho yatangira papo munhu kwatanga kuti tinoziva kuti ndinotokusiya panapa. Ndobva atondisiya ndokuzoya musi wachitatu todzika pane munhu waida kobatsirwa kubhema fari. Takabva tasvika pamunhu uya obva abatsira tobva tadaika kuende kumba. Tadzoka futi tadzoka pamba tobva tagara tichishupana. Saka bakazomboya bva achiti imiwo murora muri kunetsana kuwana baba nyaya yanga yakafambirwa yakasirwe panzira akazogadzirisa zvimwe kuda ndiye nogona kunga iri kukonzeresa kudai. Ndikati handizivi handina kuzombotaura no kubva petakabva aya obva atoti ndikati obva atoti alright obva atonyarara paya. Saka tasara daro takachizoti aya kuzoya kwandakazoite kumba uku aya akanga adzike bhema kunana mama adzike bhema obva achidini obva achindifonera ari kubhema akati maita wanga uyo ndidini unditambire kwabedza. Ndokwira kwabedza kuya ndoenda kodini ndakatokwira zvekuma4 ndobva ndaenda kuamirira kunze kwakasvipa ndiri ndega padondo ipopo. Saka obva achizofona akati izvozvi ndakusumuka pai kubhema. Inoona kuti inini handichamiri ndasiye chi mwana ngoti kwasvipa uye ndaakutya ndaakutonorwa. Akati ndobva ndatodzika kumba kuya. Ndasvike kumba kuya aya ndobva ndatotaurira bamukuru aya riapo. Ndotaura bamukuru ndizvo zvadini zvataurawo bataonga atoti ndichikutosimuka bhema saka ndadini ndadzokera. Aya akati alright hapana chakashataba iye waizononokerayo kuti usimuka achiziva kuti ndine munhu wadini wandamisa.
alright. Aya auto ndobva ndachitodzika ari mata ndapambuya. Mbuya ndobva ndataurira ndiwe ndandasire mwana. Ndobva ndatora mwana wangu ndadzike pamwe. Ndichisvika aya ndo paanosvika. Obva achiti maita wangu wasvika nguva yepana. Ndikati ndasvika ndabva usvika nguva yapera. Ndakazotokwira kamota musi wacho kuti ndikasike kusvika kumba. Ndobva ndatosviniwa ndasvika nguva yapera. Aya obva atati saka iwe wakoshesa mwana wako watadza kukoshesa kundimirira. Tikati ndomirira sei kwakasvipapo uye mwana wadini ndandasiyira mbuya ndada uchikoti unodini unonetsa. Iye obva atati izvozvizvi pfeka bhegi rako zvese uende kumba kwamai yako izvozvizvi. Alright. Inini ipo papo ngoti ndandagara mwoyo wangu watosvipa ndandangoti Mwari we apeno ndozvina ndakuchingweta. Saka musi wakanditi rongedza handina kumbononoka. Ndobva ndarongedza bhegi rangu. Ndobva ndati akatanga waenda taura bamukuru nambuya. Ndobva ndaenda kuwataura bamukuru aya. Bamukuru obva atoti iwe chigara kupi chirara kunoko wangotori usiku. Chirara kunoko wozopfuma chiende mangwana. Tochidzofuma tichienda tese mangwana. Ndati alright. Ndotorara kwa bamukuru kuya. Ndobva ndamakuseni bamukuru anoticha papuraima pamanzuno. Obva achitoti ndishare obva ambotanga kumona makuseni acho haana kuzwanana naye. Obva adzoka kandozoya ndomona manheru ndabva kuskuru. Ndati alright. Saka paakadzoka kubva kuskuru bamukuru aya akabva asvike kumba. Asvike kumba asvika pamba pendandingo ndakaswera pamaiguripo papo. Ndaswera ipo bamukuru obva auya. Obva achienda kuomona akati iwe chimbosara achitipo titange taenda tese ngekuti anoziva kuti ndogara ndichirohwa. Saka akati azvitipa kuti togona kusvika hasha dzake dzakadini dzakakwira. Saka iwe chigara papi panapo. Ndati alright. Bamukuru aya obva atodzika obva aenda kuomona. Aenda kuomona bamukuru aya uyu iwo bonini bamukuru obva azoti ndotombobva azondifonera akati chiuya. Ndobva ndachienda. Ndotosvika bamukuru ari mudining iyo batonga ari kunze. Ndichipinda obva auya obatonga. Obva achibvunzwa nibamukuru chikanzi vatonga nhasi ndamboti mumboswera musi pamwepo kuitira kuti nimboona kuti pamwe hasha dzenyu dzingagona kudini dzingagona kudzikira. Ndibamukuru akati kudzikira kwehasha hakuna inini zvendatotaura ndizvozvo ndokutaura kwakaita kuna bamukuru. Akati bamukuru nyaya yenyu bamukuru akangobvunza akati nyaya yenyu chaiyo iri kuda kuchimbozwini. Zvikanzi nyaya yakuda aberekani amata ndokutaura kwaita. Yakuda abereka amata kudaro so ndikati iwo obva atoti inini izvozvo zvandikutomutaurira kuti ngaarongedze abve pano ndizvozvo zvandikutomutaurira. Ndikati alright. Bamukuru aya obva achitodini obva achitoti ndobva ndati bamukuru panapo kuti ndisare hazviiti. Bamukuru aya obva atoti chidini chambai. Akati ndobva ndatorongedza bhegi rangu riya. Saka ndandingafonike ndandakachinjana namhoma ndiwo hawanga akatenga. Ndobva ndachiti regai ndichidini ndichienda yawo yachange yakafa. Ndikati foni ndichidini ndichisa raini rangu. Ndototi raini ndikuenda naro foni ndikuenda naye. Akati foni yangu sika. Ukaenda nefoni ini ndozodini. Ndikati inoni ko ndiri kufamba ndozodini. Akati isiya foni yangu. Ndobva ndachiti bamwe achitoti izvozvizvi kuti uda kutosimuka nefoni yona svimbo yazvishamisiwa kuti inogukira pamwiri pako izvozvizvi tikaswera taakwamambo. Ndati alright. Ndadaro so aya bamukuru obva atondichi iwe murwara chisiya foni yacho zvinganetsa. Foni ndobva ndasiya. Saka ndabva ipo bva tachitendera bamukuru bva tachienda kumba kwanda ndakatora futi kumba kwawo musi wacho. Ndabva kumba kwawo ndipo ndakachizofuma ndichidini ndichiuya kumba kunoko. Ana bamukuru achiti chidini iwe chienda. Wochizodi anga akangati iwe chidzika wochienda kubhema vhari woudza ana mhoma zvaitika. Alright. Ndobva ndachitosimuka pamba pa bamukuru akazoti ndipakangwa foni kaakandipa achiti uzotsvage bhatiri uzoshandisa. Ndikati alright. Ndasvika ndabva kumba uko ndasvika patambo kuti ndobva noshanda bamukuru aya. Ndasvika ipapo ndoshata bamukuru ndizvo zviripo zvindadini ndatonzisimuka odini uyendi bhegi ndatosiya muimwe shopu yendandasiya patambo kuti apa. Ndobva ndozvaanditaura kuti simuka odini uyendi. Saka nyaya yacho ngei ndochitotaura kuti andononoka kubva kwawo nini anzowatadza kunimirira ngei. Ndo nyaya yacho yaanditi simuka uyendi. Ndikati alright. Saka ndashataura ndikati bamukuru anga anditi chienda wochisiya ndandachiti ndochosiya bhegi pabamukuru simbochidzika bhema vhari. Saka bamukuru akabva anditi iwe chimira kudzika bhema vhari. Timbotanga tazwe nyaya yacho kuti yakadini wochizodzika bhema vhari kumangwana. Alright. Ndobva ndaperekedzwa kwati timasvita anodzidza ari pachitakatira form 6. Ndaperekedzwa kudaro soro mandashaurana. Munokosha atete wana nguva dzedu. Vatabata munokosha. Nhoroondo tinozosangana naye mukati. Ndobva ndatodini. Ndobva ndatodina pati masvita ndatorara. Saka bwaya akachizofonera kubhema vhari wochiti maita wangu wakadini here wakaenda here kumba kwake. Akati aifonera ana mhoma aya akati maita wangu ari kunati timasvita. Akati ngaende kumba kwawo asidosvika ari ikoko koba. Alright. Ndandobva ndafuma ndichidini ndichienda kumba ndakatoperekedzwa nebamukuru Simba. Ndobva ndatosvika kumba. Bamukuru Simba ototsanangura nyaya kuna ana mhoma. Mai otonyorera pasi nekutotaurirana zvakataurirana zvobva zvatogumira ipo ndokuuya kwendakaite kumba. Asi imwe murume muchiri kumuda here? Inini mwoyo wangu wasvipa nezvendaitirwa.
ndichadipa murume ngatitaure zvatete bhukuro ritoiswa ndovatovhara napadaro hapana zvemunoteerera mungandomira pano kuenda kumba kwenyu kutori nani bhozi hapana chemunenge muri kumboteerera kutoteerera kutobatsira vanhu vari mukati anyambungari pasi ini ndi mupurisi wangu yopa wataura chabatengi musamoneni ndimurutaurisa mazwara zvendataura atete ndati inini murume muchiri kumuda here ini handichadipa ngoti ndarwadziwa hakuchadi mwana moita sei handichadivi ndoda kutozwa ndiwo inge makuzwa ndiwo mune mhiku here dzemakanga maisa pamusoro peuo nini kuzinata hwaari kuita kuti munge muri nyamakumbi mhiko dzakafanana nedzipi handingazive zvinhu dzakafanana nedzipi handingazivi zvinoitika umwe anenge achitoti tiri temerana kuisa kamishonga zotsvagana inini handina ndisimudziro wanokwa pandikaitoka ichautisokutokutisazone zuva racho tinobva pana pausiku ukapandukai wacho ngasimuketu changosimudharo batainze wenyu muti ndoda kutaura chokwadi pamberi pedare rahedman chigodwa ndoda kutaura chokwadi pamberi pedare rahedman chigodwa kwete manyekwa mwari nganditungamirira garai henyu pasi mutaure ndinofunga wapandukai mazwa nyaya taurwa nenkwasha wenyu ukazwa zvenyaya taurwa nemukunda wenyu handizivi kuti munoti kudii aini ndingandoti petakataurirwa kuzi muhanzvadzi yedu yavo yemumusha iwo wakauya naye wakati tichauya sande totaure nyaya chaya chiri china ndakatofonerwa china manheru zvikazi hanzvadzi yaunzwa ndikati akwasha aurire usiku adini kuya kwakajeka takokorodzana tese tawazwe nyaya yavo ari kuti zvikazi ati tichauya totaura sande saka sande iya takamirira tikati anhu achadini achauya hapana wakadini wakauya tobva tatomboti mandi ngatipangane toende koona baba amutambanengwe baba emukwashawo toona totore hanzvadzi yedu na baba munini aya ari pamanyera futi kuende kubhema kuna amutambanengwe baba emukwasha kuti tichizwe kuti nyaya yacho imbori nyaya yeyi yakamira sei tichakadaro so takaende koti baba munini kubasa kwawo aimirirawo ma-off days tobva tazotionesana futi tikati tadini kuti timire kuende kuna amutambanengwe toonesana pachedu tombotanga taonesana kuti panhau yehanzvadzi yedu tingaenda nayo koitsveta ikoko kana paine problem iripo hapana chitona tagadzirisa inondoramba yachindoshupika iri ikoko hazvibatsiri mbaimba itozozwa kuti wasangana nezvakati saka muruziye maunzirwo acho akaizwa ngeekuzi handidi kumuone pamba saka tadini kuti timboonesana semhuri toonesana kuti nyaya yehanzvadzi yedu tinoigadzirisa sei tichakandodarozvo tiri kumirire off yababa muninai tobva tatozwa kuti kwatonzwe masamoni saka paunzwe masamoni totobvunzana kuti inyaya yeyi tobvunzawo atete kuti atete chaita kuti muuye amungadaro mwakapare mhosva here kumusha kwanhu atete anoti hatina ngekuti masamoni aitaurwe zvekuzi tiri kuramba nemudzimai wake saka tobva tati hino kana zvakadaro mukwasha maproblems ese aanosouya nawo kana kuruti paakambouya neproblem yacho hatina kumudzinga kuti hatizvizii kana kuti urutaure zvetisikadi nekutozwa takatomutambira apa waifanira kundouya futi semaurire akaita nemudzimai ototsanangure dambudziko totoonesana pane kuti tizondozwa kuti waendeswe kwaheadman kotongwa tatoya tisizive kuti nyaya yacho inyaya ipi. Alright. Ngatidai. Imimi ndi munoziya dambudziko remwana wenyu. Rakawana romusha menyu mabhiro akaita kumurume. Handitika. Yes. Ndimi zve munoziva pfuma yakauya nemurume nenkwasha kuti wakauya kubvunzira nemari yakati kana kuti wakauya kuroora nemari yakati. Ndinetarisira kuti mawana dambudziko rabuda apa raende kuita 2 in 1. Pane nyaya yakwamutamba-nengwe yakazvimirira sefamily. Pane nyaya yakobuda mutambanengwe yagenesi pandukai.
otherwise zvakuende kobatana koti zviri mushamwa mutambanengwe zvisingadi kuti mwana uyu anga achiroora uyu ndo zvakuende kopusa imba yake. Mukada unatsozvitarisa. Saka zvinenge zvichida kuti ndosaka ndatobvunza uyo kuti mukadzi wake kuti mwana unoita sei, nokuda kwekuti isusu hatipindiri mukati mwenyaya dzevanhu vanorambana. Mangwana muchazenge makutaura isusu kuti anhu ya ndo akatirambanisa sisi tinodanana. Zvinobva pasi pemwoyo wako. Zvindaitarisira zvanga zviri zvekuti zvaitika zvese wakanga uchiona situation nemapipi nezvishamiso zvaitika mushamwa mutambanengwe. Zvanga zvakadini kuti semuse pano pane vana tinozviziva mungazviramba mudare munomu kuti handichadi, asi pane vanhu ana uyu uchaita 2 days achiuya achione mwana rechitsirira tabonde yata nhumbu yakutobudapo. Ana sekuru yanozoti itoripo iripo basi mai akati ndichande kotesta saka ndodozwa kuti paakatesta yange ichipa positive iri kandi yapa negative. Sadokta sachiremba. Saka zvatinenge tichida isusu tinenge chida kuti musangane pakati. Kana waita kuti wotora nguva yekuti vanhu vari mushamwa mutambanengwe vangu vachigadzirisa zvinhu zvavo wogadzirisa zvapera munenge muchidzokera. Kana usingachadi zvachose ndauda kuziva kuti mwana raramiro yake anenge ari kupi. Uyezve kana uine mwana iwowo ndinenge ndichiovhura futi gonhi kuna anhu ekwapanduka iyi kuti ngwasha paanouya achiti uri kuzeka hembe kemwana kana kuti uri kuye kuone mwana wake mupengo yekuti aone mwana wake. Kunyangwe baba akaenda nemwana mai vacho vachida kuona mwana vanofanirwa kuti vange vakasununguka, asi ndinenge ndakotarisa neeji yemwana nechimiro chiri chipaground kuti mwana unochengeteka zvakadini. Yasiyana nekuti wabatwa nechikomba ende kumba kwako ende wanobatwa nechikomba uine mwana kana kanyarika 6 months ndadotusiya unosiya ana mwana unochengetwa ngechiko chikomba ba. Unotoita chechembu chechikomba ichocho. Hino uyu haisiri nyaya yechikomba ba. Ritori dambudziko riri mushamwe murume mwaakadini mwaakarorwa. Risiri dambudziko rake. Nedzimwe dzenguva kuda kuzozvitsvagisise apapo zvinokwanisa kuti zvemushamwa mwapandukai nezvemushamwa murozi wani mutambanengwe zvinoende kosangana dzakakora dzinonanzvana Zvakasangana. zvikaende kosangana manje zvavo zvaende kosumudza mureza. Imi musingazvioni panyama munoswera muchikweshana muchiita sei, asi zvinenge vanenge vari kupfuridzira mhepo dzavanenge vachipfuridzira. Saka zvatinokwanisa kuita panyaya iyi hatifungi kuti tingakwanisa kuenda nayo kurestereki. Inyaya iri simbo. Imimi vairi ndimi munoziyana baba namai. Mubvunzo ndingatoda kutobvunza kuna Bernard zvatarwa nemukadzi wazvizwa here unoti kudii nazvo? Ndinogamuchira. Unogamuchira? Zvakanaka. Ambuya tazwa kuti mune pamwiri? Handiziva, ndinongotesta. Nguva dzenyu muri kuteera here? Hamuzivi here vanhu vachikadzi kuti akauya nesilipi. Hamuzvizivi here? Inini ndaimwa mapirisi, ndimwa mapirisi ndasingateri pasaka ndakazosiya ndakunoku ndakandotera zvimazuva zvishoma kuva kwete mazuva apera. Mune nguva yakareba sei mwaparadzana nemurume? Dzakwana 3 weeks. 3 weeks? Padhuze. Munotarisa nguva inenge iri kuteera. Chetinoziva ngechekuti kana iwewe uri kugutsikana kuti mudzimai wangu watakura, kana ukazoona iri nhumbu inenge yazobuda pa 2 months 3 months apo taramba munhu unozoita rivhesi. Asi kana zvikati zizi unozoziya here kuti ngeyangu kana dhandi yangu. Pandiri kutaurira ini ngepekudai. Kana iri yako iwowe sematauriro aari kuita kuti hapana 3 weeks. Pa 3 weeks 9 months dzichikwana iwo semunhu womurume une 5 cents unoende kuona zviri kupindirana here mazuva angu kana haasiriwo. Kana kubva tatotestana hedu tichibva panapa ndibva ndaziva kuti ichi ndoripo. Because mai akati ndichatesta pamwe yakaita negative. Inopenda ndichidobvunza hangu pendakamboenda ndichisiya mukadzi wedu kuna mai. Mai akati tichatesta tonoti mimba, saka taitoda kuzwawo mashoko kuna mai kuti makabudawo zvakadini. Itaura kuti mai akadini. Taura nguva dzapera. Uyu tinotenda Mwari. Ndakati ndakagara. Mukwasha wangu uyu kubva kutora kwaita mwana wangu akatora nematoro. Vakagarisana. Kuzoti paakaita pamwiri. Akosununguka ndopenda katanga kuzivana naanhu ekwamutambanengwe aya. Nokuti mwana wangu kusununguka kwake dai ndisina kusvika pamuprofiti panga akaiswa. Mata akatofa nenhungu. Nekuti ndakasvika ipapapo. Ndakatozwa ndimbuya Mebo muzukuru wokwamutambanengwe ndauya kutengesa chibage paJMB. Kuzi Mata ndifunga kuti uchararama. Ina ndichatodzikiwa. Ndobva ndateerwa. Ndikati chii zvikazoda kusununguka asi wane 3 days.
ndobva ndasvika mwana uyu asina hembe achinja kala. Ndakaita zvokukanya dhoo kudai pamuprofiti yei. Azwa tirureketa ukandivharira dhoo. Ini ndazivharira ndoti zvikazi mune zviri kuitika mbomirai. Ndikati hapana chinoitika pamwana wangu chamunondivharira inini. Ndakasvika mamai mazvarira akabata zijira zidzvuku so netsvimbo ameno tutsvipo twaingemo tusvipa neraisi aruti ana sekuru ekwapandukai midzimu ekwapandukai regererai mwana wenyu apone mari tiri kugadzira tiri kuunza. Ine ndapinda ndakati yowe kwapandukai satiti zvemudzimu. Mama akabva atosiya jira obva atochema akati mama maita yenyu mauya mundibatsiro zviri pano. Ndakati iwe Martha wake up ngoti ndingandanyangadzwa inotaura chirungu. Wake up, what are you doing here? Mwana wangu uyu wakachema uyu. Ndikati iwe munani pamwiri achemi muka ndinzwe zviri kunetsa waitei pano. Akati mama ndiri kunzi inini kune vanhu vakwapandukai wasumudza mweya kuti ndife nenhumbu apo hwemari neanhu ekwamutamba nengwe. Ndikati ufunga hako ka mwana wangu kwapandukai vanhu vari kuvakarongeka vanozvisenzera. Ndiani angaite godo rekuti auraye iwewe azopuhwa mari kwamutamba nengwe inogara narini pane kuti iwe urarame. Iwe mwana wangu ndinoziva ngezvekuti ndikaenda pamuprofiti zvikanga zvandodai inoenda kukiriniki so mukatoenda hospital. Martha uyo akambotseya ndikati Martha muprofiti inini ndinoti ndikaenda pamuprofiti zvikaramba noenda hospital sunungurai mwana wangu ndiende naye hospital. Muprofiti akati ndaenda miroti zvikashata ndozodini ndozvaya mota. Ndikati no inini mwana wangu unoponera kuchipatara. Ndakabva ndatoti nguva yacho yobva ndafonera mukwasha wangu kure ndikanditsvagira mota mukwasha ndiri pakaoma po uya wakabva atokasika unitsvakira mota murimi wabva yatora mwana wangu kudhemu zasu totaenda kuhospital vasvika wabva atoitwa operation. Kamuzukuru kangu kakaremba akataonga manesi obva aita minana yaakatoita ndina mamai mai mutamba nengwa. Mwana wadu uya obva atochema tikati mbuya izwai mwana wedu wachema makorokoto. Fume wacho makuseni takazorara kuhanzvadzi yamamai. Fume wacho makuseni ndakangosvika ndikati mwana wangu ari bho uyu muzukazukuru kangu kari bho inini mbuya ini ndapedza basa rangu ndakutoenda because ndakatobva vanhu vekwapanduka yasikazvizivi ndatoenda kotengesa chibagi ndobva ndatodzoka bva ndasiya gogo nemhuri yawo kwa ndatogara. Mukwasha wangu obva azouya akupira pekurima mupurazi tobva tamupa auya udaroko akati garei tizoona wachaya waukuya wari kuridza mhere uyu ari kuchema uyu uri kuchema ari kuya. Ndikati chii zvikazi ndarohwa ndibabata unga chii anoti unondiitire unondishungurudza mwana wenyu ina ndichazvigoni mwana wenyu unondiitire sanje mwese mwene urapa inini unondonditeera kudai dai. Ndikati Martha unodaro murume ngei iwe unofanira usara uri pamba uchichengete mwana uchidini uchita basa rako. Uyu petiri kudoti tichinatso kutaura mukwasha bvapo mukabva atoenda. Akati mwana wenyu tobva tatiti zvakanaka ngatigare. Vakazoenda baba acho akati susu nyaya iri apa ngeyekuti uyu mukwasha wakataura kuti ndakarara nemwana wenyu uyu pati bvuri rechirume rinouya paari. Tikati bvuri raite chikwambo here akati mwana wenyu une bvuri. Kati hino mukwasha hino tochidini takadaidza akomana tikati ndozvotaura mukwasha wati mwana wedu une bvuri. Anhu akaunganidzana tikati todini ngatifambe timbonzwawo nekuti ini ndotoda kuti ana angu arorwe. Saka takadomboedzaedza zviprofiti tikatoenda kuhwedza here kwakusape ivo vakazoti tine n'anga yedu yakatigadzira zvemumusha medu kuchakohwa saka ndiyo inotogona kugadzira zviri pana Martha. Ndombototi n'anga yakwasha ini ndandisikadi kuenda. Saka zvakazoita kuti anhu ekwapanduka yakazonyiswa nevakwasha tikateerera tikaenda kuchakohwa kun'anga. Takasvika kun'anga iya yakuru yastroka takasvika ikastroka zvikati inini handichagoni kushanda ndakastroka asi indomupa imwe n'anga tobva taenda pan'anga iya. Tasvika ipopapo vakataura semataurire wetaifambira ndiyeyu ndiyo wakatanga kubatiswa hakataura zvikazi tiri kuda kubvunza kuti pamwiri paMartha zvikazi Martha haana chiro. Mai acho inini ndakabatiswa hakata ndikabata zvikazi mai haana chiro. Baba acho zvikazi mai baba haana chiro. Asi zvandiri kuona musha menyu baba mune mweya urimo imwimwi wakamba kare asi sezvo masara muri mibaba emhuri mweya uwu unogona kundozi baba ariyo unozokuzviringidza akorora enyu mumusha agari zvakanaka mari kudai dai kati zvakanaka ndokuchiti ayazwa kuti uyu haana chiroyi akangotaurirana ipopo akangotorana haana kumboti mai wetausumudza mhuri yandakati ndichagoni tobva tatosiya zvakadaro kwabva watogara. Muna mei apa mwana wakabva afona ndiritori vhumba kwatetacho zvikazi mama ndokumbira munditumirewo vana wanobereka mwana wangu ndakarohwa handigoni kumuka murume wakandoti kurohwa nobva aenda. Ini ndototi natetacho ngatete izwai meseji ritaura mwana asi ndiri kunditumira mwana wangu kwamutamba nengwe inini handiiti nekuti mangwana mukwambo uchazoti mecho ndiwo aiti kuti mwana aite musikazwa ini handiendesi kuti mwana wenyu afa hanzvadzi yemurume ndaitaura kuti afa ndinondochema mwana wangu inini ndosiyana nazvo. Saka mwana ndakatomuyiti ndanyora message ndikati kambaira uende pana mbuya mutamba nengwe anokubatsira ngoti mama anogara bhema
mwana wakaita saizvo bva enda pana gogo kobva abatsirwa kusvika murume akadzoka azotaita right obva andinyorera meseji mama muri sei ngoti ndakazomborwarawo ndikati ndiri right mwanangu wasei akati andaanane ndikati muromo wakatsemuka wapora ere akati muromo wangu wadini wapona murume wako akauya akati ndikati good garai ndo zvinoita umba kobva vatogara wana wangu kuzoti musi 23 ndakazoona mukwasha akuya kuma7 dzemanheru tiri tobika titotambira anoziva kuti mabhegi atoendeswa mumba imweba tiri kitchen makadini mukwasha akati ndofara hangu tatoya sadza tapedza mukwasha wanti mama tine nyaya nababa nyaya yemwoyo ngeizve akati nyaya yetauya nayo ngeyekuti mai taonga nababa ataonga kwaana kuzwisisana boko saka Bernard wakati mukadzi ngaamboende kumba kwake tine zvetudombogadzirisa baba obva adaira akati iwe ndakatauta neko mutamba nengwe makuuya musha muno mutina tezvara atakampa endai kumusoroko kune mukomana uyo ruko mudoko ndiko kwamutaura nyaya dzenyu mukwasha wakati ini ndaneta ngondaswera pabasa handichakwiriyoba mukwasha usikona kuti azviitira akati ndaneta ndika zvakanaka nyaya dzenyu idzi dzinode kunyorera pasi nomatatoa bhuku rangu kobva ndanyora zvaitaura mukwasha wangu akati toda kundimbogadzise zviro saka ndazi ndibaba ndatumwa ndibaba kuti tore muroora uendese umba kwake ngoti pane zvetokugadzirisa indotomboti imwe inini ndoziva kuti munogona kutora mukadzi wenyu moise kumuzukuru mogadzisa zviro zvemusha menyu mozotore mukadzi wenyu makaite muchachira nei nehama akati asutodiwa musha mashoba ngemba iri kugadzirwa ndikati ndazvizwa mukwasha ko uyu mwana wenyu uyu kamba karugadzirwa ngeke matare kaka ko mukagadzira umba yemwana asipo zvinozodini akati mutemo wehurumende unoti mwana kuna make ndo pakazoti baba obva asunga obva atora chikoti akati anekwa mutamba nengwe maakundidherera baba obva achema akati murundidherera nondachembera here kobva atora chikoti akati mukwasha ndaukurowa mama angu anga atori makati mukwasha ndapota angu musaro wemukwashaba siyai tizwe nyaya yacho peichagumira saka mukwasha wangu akabva afonera baba ari kumanzunu ticha kobva afona zvikazi kunokwana mama aritopenga zvikatomboiti chichichi andorimo mukicheni kobva ndapuwa foni vandataura naticha ndikati asi maono here zvichiita vaunzire maita mwana wangu ndaifunga kuti zvimwe mata sinzi anetsana nemurume uchadzika bhema kuna mai nababa ani murume saka pamaunza kunoku apa uyu wacho wakutaura kuti mutemo hurumende unoti mwana kuna neke muri kuramba here muri kudini baba aya akazopa akati pai mwana wafoni ndobva tamupa foni kobva adairana zvikazi chiita zviri kutaura ana sekuru uyu mwana uyo kobva achizoti tikati mukwasha isu atipedzerani zvakanaka newe chinyorawo pazasi apo utaure zvouri uda ngemwana wako ngoti muri anhu emashayi unosara pano zamba ngoni ofa kuzotomutanga anhu ekwamutamba nengwe munonga makutirambira chinyora simbisoni wawo mukwambo wangu wakanyora pazasi pacho pendakanyorawo statement yake iye wakazonyorawo pazasi akati dheti rekumuti ana baba acho yachitsinidzira nyaya iyi tiri kuuya komupa musi wesandi tikati zvakanaka kwatatusara nemwana wedu nemuzukuru wangu kwatogara takazongona matsamba akutouya kuzi masungwa aya ngaine dzungu rekudaira daira mwazonetaka yaya kundega regerai ndofamba nawo mubvunzo umwe mabvunzo okuzi pemakanangise mwana uyu makayamona ine pamwiri here tomubvunzo wangabva charatizwe inini mubvunzo kuna mama kusazoziya hangu mutemo wenyika kuti nhumbu inondotestwa here kunyange iri yemwana isiri yako iwewe baba kana ndo mubvunzo number 1 mubvunzo number 2 ngewekuti pendakagara kwana tezvaura mambo wangu ndakapiwa munda wekurima but pakaitika anozi mashiripiti dei papa ine muzukuru izwa izvi pane aiwitinesazve ngenyaya yekuti handina kupurapura zviro zvangu ndichidzipwa muturu muzidzi ndakawaka kugonde kwana tezvara ndikati ana baba pano pane hondo azvisi kuita ndakazotopupura zviro izvozvo ndichigara kumba kwehanzvadzi yangu mazvita handichazivi asi inini ndinoti ngezvemwapandukai ngekuti mata ndaiti tikashupana ndikati hambai toona tete muperere waiti handidiba anoroya ndobva ndaona kuti tete muperere ndicharota achipingaidza achitaura zvaanotaura saka ndodombovheneka kuti kwapandukai haufa ndimutamba here ndobvisawo mombe 20 here kuna ana babangu nekwapandukai ingandorebese munamata sadza zichipora chokwadi ngechekuti nyaya iri apa iri pachena apa of course murume wakakanganisa pakuti akafamba nemwana wanhu pasina abereki acho anga aripo chenyarira mukoma chechipiri ndipende kuona kuti murume uyu unoshusha uyu unoshusha kabisira uyu murume uyu unoshusha uyu mazvita ndidetarisire kuti tichinge takagarawo madzimba tinenge tichiwirawo tigarisane zvakanaka
Hakuna mukadzi unoda kugara nemurume unoshusha apa. Hai chokwadi. Ende hakuna murume unoda kugara nemukadzi unoshusha. Arume tinoshushwawo futi. Mukatotarisa nzee dzedu idzi dzimwe dzacho dzakatopera kusvuka kuti piriwiri nekuva dziri tobazwa kuti baba mwana uya kuno kwabate nzee kuzendochere mvura idzi. Hapana chendisingaiti. Hazvina kumwe. Asi chandinotarisira ngechekuti kana vanhu muchinge maona kuti paita dambudziko rinenge rakadai. Ndimbuya api imbo adaidza mbuya pano. Ngati. Mbuya imbo simuka mwendende. Ngauya gari pana nhari apa anozobva panhu wabva yawo papa. Pachapinda mwe wakagara futi iwo papa. Togona kupanicha isina mari mukati ke. Toyuma totirasa kuti uda kuenda. Chinditaurira zvendada kutaura. Zvimwe zvacho mwangu zvinoda kutarisa. Zvaari kutaura kuti nemurume inini murume handichadi ausiziva kuti achadi chii. Ichokwadi baba. Nezvimwe dzenguva watozvipokonyosa kubva mune mamwe matambudziko akakura. Ichokwadi baba. Nedzimwe dzenguva iwe wacho tozvipokonyosawo. Ichokwadi baba. Mafungira aita regera aite masekufunga kwake. Penda uda kuziva ngepekuti kana ari kutaura kuti haachadi haana midziyo yake iri musha mwapanduka mwawo nini mwamutamba nengwe. Irimo. Unoitora sei midziyo iyoyo? Ndautobvunza ana baba kuti sekushanda kwetaita tichirapa tingati ngekwapanduka here kana kuti ngepamutamba nengwe pachishona. Tinotarisa pamidziyo tikanga tiri kutaura midziyo yake tiri kotarisa pamidziyo yekuti zuva raanopa zvinozi zviro zvinoshandiswa namai zvamai zvinogoyewe nhaka zvinotorwa ngevabereki vake. Kana zviri zvekuti zvana mubhedha zvana odropu zvana kitchen unit zvinhu zvakaita saizvozvo zvinonga zviri zvemukadzi. Nokuda kwekuti kuenda kwake munoraramire korara nomwe mukadzi pamusoro pemubhedha wamairara naye eno. Hazviiti handitika. Imimi itai kuti kana zvaita kuti muparadzane handisi kunyengera handisi kumanikidza. Zvaita kuti muparadzane nguva iripo muri vatano pasina akaremara pasina wakakuwara. Munopana nguva yekuti uchatsvaga umwe munhu achamuroora achigara zvakanaka uchatsvaga munhu umwe munhu ucharoora achigara naye zvakanaka. Kugarisana kwechiri kuitawo madzimba mumu handi kuda kweduba zvinenge zvakatonyorwa. Izvi zvenyu izvi makazvimanikidzira zvisina kunyorwa baizvi. Saka zvaende koguka. Kana zvishanga zviripo makaberekerana hazvishamisi mangwana mwane kamwe kamwana kechitatu ako. Munogarisana. Asi ndiri kuti vanhu vakapandukai mukaona mwana une makore mangani? Mwana nganga akachengetwa namai. Iwo unozikana musha mwapandukai chengeta mwana wako iwo. Enda uchinoona mwana wako. Mwana ngaaziye kwese mwana wakaberekwa kwese kuna mai nekuna baba. Ngaapota achienda kuona baba wake kana mai kuenda naye kana baba mushonawo mwana. Murasa kundizwisisawo. Kwakutoenda kwakutogarisana zvakanaka. Handitarisiri kuti vanhu vakapandukai nematauriro aita mwana wangu murume handichadi uye kuparadzana naye komaita naye komakuita naye muchakwanisa kuti mukasangana naye munokwanisa kumuvhictimize kana kumuharasa. Kuparadzana kwevanhu hakusi kugurawo kama nekuti pakaberekerwana. Saka pakaberekerwana muchasununguka mwana unoita dambudziko romuda kuona mukwasha wenyu. Munofanirwa kuti musununguke kune mukwasha. Kutosangana mukatobva panapa mwatoenda sangana pamatonda mukwasha mutenge drink semapostori kwatombomwa. Nyaya yaita dzidya. Moparadzana mukwasha wenyu zvizoita zvakanaka. Mapazwisisa rama dzangu. Tangoita urombo hwekuti madzimai angoparadzana omba yaisati yapera. Yekwedu kuti zvemene ndakupe mhosva kuna baba yechimurume. Honai hondo yemasamaria nemajudha. Alright, ndinotarisira kuti iyi tapedzai. Hapana pendasiya apa ndadonongodza pese. Iyi tapedzai. Budai muground.